Ai, zvo inda kukumbira kuti musi wa 4 August 23. Zvino ndopiwa ka, ndozvinoreva shoko. Hello viewers, welcome back from Z TV. I hope you are good. And if it's the first time you're going to be here, feel free to subscribe or like my videos. And watch it on the notification bell so that when you upload another new video, you will be notified. But if you find out, take a sense and my updates. You're going to share book my and Enyika. Next thing you know, you're going to be now. We are set to have a regime. You know, we're going to go to the show. No, we're comment section. Guys, we're going to see you in the vanhu towards my elections. Pakabuda president, Munangagwa, vachikumbira. Vedzisvondo kuti vavavhotere zvisingandopedzera nguva zvionere pa video iri mozondotsa zvamunofunga mucomment section. Tinotiro pa shoko rinotiro panenge pavungana vaviri vatatu kana vazhinji Jehovha anenge ari pakati pavo. Regai ndindevo pavakavungana nokuti Jehovha anenge ari pakati pavo. Vakavungana kudero Jehovha ari pakati penyu chamunokumbira ndinokupai. Zvo inda kukumbira kuti musi wa 4 August 23. Zvino ndopiwa ka, ndozvinoreva shoko. Imi muri vatendi munodavira mashoko aJehovha. Manzwa shoko rechiti tinopiwa.